Nhai vedu wee, imi ndinokumbirawo kubatsirwa kune ava vanoziva. Ndingapawo chii kumunhu akadyiswa? Vedu wee, hama dzangu, vekare vaiti mupfuwira rudo, asi zvimwe zvacho kutouraya chaiko. Mwana wamai vangu ava kutoita kunge chituta chaicho. Kana nyaya havachina, ndiye atova mai pamba anorera mwana ane 7 months. Ndiye akutoziva kuti mumba matsvairwa here, ndiro dzasukwa here. Kuenda kubasa haachatoendi. Kuti ndimuvhurewo brain haadi kana kuzvinzwa. He was a good and a normal man before. Ava kutoita kunge ava kupenga. Kataura naye anototanga kurasa nyaya. Vabereki hakuchina, vakafa vabereki vedu. Isu tiri tu mumba medu. Ndinonzwa kurwadziwa vedu wee nemwana wamai vangu. Pese pandiri kuti ndikazvifunga misodzi inobuda. Please help me guys kuti ndingamubatsirawo sei. Chii chingashandiswa kuti munhu akadyiswa arutsiswe zvese izvozvo zvaakadyiswa. Ndibatsirewo hama dzangu, ndichafollowa mucomment section.